chakanga chakaita sengwe netsoka dzacho sedzebere muromo wacho somuromo weshumba shacho ikachipa simba rayo nechigaro chayo choushe namasimba makuru. Saka Satani ari kutiwo kana zvaita kuti wapukunyuka pamasimba eshato ezvino zvamuchasangana nazvo munosangana nechikara chakabva mumvura. Shato iri kuchadenga iri koocupy the whole of the atmosphere muchadenga. Ichi chikara chiri kubva mumvura chine nyanga zvakare nemisoro minomwe. Ndicho chikara ichi chinoonekwa ukaverenga uchinda mberi uchaona kuti chakaita seshumba, muromo wacho seshumba, icho muviri wacho chakaita seingwe, makumbo acho sebere. Saka panapa pari kusangana masimba ose eutsinye hwese, irecipe of disaster. Ukatarira panapa pavhesi 7 inotiwo chikara icho chichi ndo chakagwisana navatsvene mudark ages 42 months, 1260 prophetic days, which is 1260 years. Munguwa inonzi dark ages, my historians votiyo the noon tide of prophecy was the midnight of the world. Panguwa yoyo iyo ndo pakavurawa vatsvene from 50 to 100 million people vakaparadzwa nechikara ichi. Saka chikara ichi chiri kuti lest you forget, imi vachapinda muhondo yekupedzisira. Chekai CV yangu zvandakaita mudark ages. Rangarira zvandakaita kuna John Wycliffe, rangarira zvandakaita kuna Jero naHus, rangarira zvandakaita kuna Nazungi reformers, rangarirai zvatakaita kumaWaltons, rangarirai zvatakaita kumaLollards, rangarirai zvatakaita padark ages tichigocha vanhu. Saka panapa chikara ichi chiri kudisplaya simba racho, chiri kuvhundusira kuti hakuna unomira mberi kwangu. Muripo here vana vamwe? So as if that is not enough, verse 11 yazvakazarwa chapter 13 verse 11 tatana kuendera mberi apa. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika manje chakanga chine nyanga mbiri segwayana, chakataura seshato, ndomba chataura seshato. Verse 12 chinobatana masimba ose chikara chokutanga pamberi pacho. Zvikaenda kaona chimwe chikara chibva panyika pachaya kuti shato iri kuonekwa muchadenga, kureva kuti total control yezviri mudenga. Chikara chekutanga chimwe chinobuda mumvura, kureva total control zvakare munyanza yose. Chikara chechipiri chinobuda panyika zvichireva total control yenyika. So it is the sky, the land and the sea. Saka Satani hapana pamunotizira. Ndakagadzirira mauto amunosangana nawo panyika, ndakagadzirira mauto amunosangana nawo mumvura, ndakagadzirira mauto amunosangana nawo muchadenga. Saka hapana unobuda panyaya iyi. Saka Satani aita saizvozvo kuratidzira. Apedza denda robvunza kuti apedza here? Apedza. Ndozvandagadzirira pahondo yeArmageddon. Ndozvandagadzirira. Ndagadzirira zvomuchadenga, Air Force yacho iripo. Ndagadzirira zvemumvura, the naval power iripo. Ndagadzirira zvapanyika, the terrestrial power iripo, foot soldiers. Zvese ndagadzirira in a spiritual way. Ihondo kai muripo here vana vamwe? Saka Jesu oti wapedza here? Pane here zvimwe zvasara mumaturo ako ezvombo? Yagorosoti ndapedza. Jesu otiwo zvakanaka. Now ndoda kuratidza the entire universe. Vanhu vachagona kumira sezvombo zvangu mukati megreat conference. Nehondo yekupedzisira zvakabvarwa chapter 14 verse 12. Chapter 12 verse 14 verse 12.
Verse 12. Yes. Ndipo pane kutsungirira kwavachene. Pane kutsungirira kwavachene. Vanochengeta mirayiro yaMwari. Vanochengeta mirayiro yaMwari. Nekutenda kwa Jesu. Nekutenda kwa Jesu. Uyu Jesu anoshamisa. Ndinoona paanotora the center stage. Mushure mekuratidzira kwa Diabolos. Achiratidza shato ichiwisa neruminda 1/3 of the stars. Achiratidza chikara chinohisa kwazvo chakabuda kubva mumvura. Achiratidza chimwe chinohisa kwazvo chine kunyengera chinotaridza kuita segwayana asi chotaura seshato. Ari kuratidzira kudaro. Jesu otora stage kuti aratidzire zvavagadzirirawo pahondo yekupedzisira. 6,000 years dzakusvika pakunopera. Ishe magadzirira zvipi? Ndozvinozoda kuona Jesu obva ati here is the patience of the saints. Apa ndo pane kutsungira kwavachene. Here are they. Varanoti here are they. Ivara rekuratidzira. Jesu ari kuti ivava vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwa Jesu ndivo vachamirisana namasimba eshato, vachamirisana namasimba echikara chinobva mvura, vachamirisana namasimba echikara chinobva panyika. Here are they. Nevapi vari kunzira Jesu here are they. Jesu ari kutarira sangano rake. Muripo here vana vaMwari. Ari kutarira sangano rake. Otiye kuna Diabolos. Vanhu vachakugadzirisa, vachapedza simba rako, vagopaza umambo hwako. Handi ngirozi dzokudenga hatitambisi ngirozi kuzogwisana newe. Ina handichaburuki futi kuzogwisana newe. Ndinoburuka ndichingopedzisa nyaya. Vana vakomana vasikana vanofanya kukupfidzisa iwe. Here are they. Iva vava vana madhure nana masibani nana sinyo. Here are they. Vakomana ivava iva vana vasikana ivava. Here are they. Saka Jesu ari kuratidza to the entire universe. Kungirozi dzisina kuputsika, kungirozi dzakaputsika madhimoni. Ari kuratidzira pasi rose the entire universe nenyika dzisina kuputsika. Ari kutaura pachena asingatyi asinganyari unotiye here are they. Ivava vari panapa vari kuvimbwa navo nedenga kuti vachamirirana namasimba eshato vavakamakunda nemhaka yeropa raJesu. Vachamirirana namasimba echikara chakabva mumvura vagochikunda chikara ichocho nemhaka yesimba ravachapiwa naJesu. Vachamirirana namasimba echikara chabva panyika iyo ino chichaburutsa moto kubva kudenga chichiita mamiracles. Ivava vachamirirana nazvo vagopedza nharo dzose dzaSatani. Randikudze vana vaMwari kuti ivo basa resangano raMwari renguva yekupedzisira rakakura chose. The stakes are high. For 6,000 years makemba aya maviri, masimba akanaka namasimba edima, anga achigadzirira hondo iyi yekupedzisira for 6,000 years. Kana Satani akamboitisa kutiwo wana vaIsraeri vaende kuEgyptian slavery, vatogwe kuinda kuutapwa, wanga achiexperimenta kuti zvinoshanda here kana tikagona kutora sangano rose tikarida nhapwa, zvinoshanda here. Panguva iyoyi yochiedza kupfuura nekurodza nekukanda nekugadzira zvombo zvake paplain of Dura, pabani reDura. Satani waedza zvachose kuona kuti zvinoshanda here zvatoda kuzoita. Panguva iyo pakapiwa murayiro wekuti vanhu vese vari maJudha vanofanira kuti vaburawe. Panguva yaEsther, panguva yaMordecai, Satani waexperimenta zvezvakare, waexperimenta. Munguva yepersecution yechurch pana Acts chapter 8 apo church yainetsiwa nekutambudziwa the Roman Empire, again Satani akanga achiexperimenta adakona zvombo zvake zvinoshanda sei. Mudark Ages ndozvaakaita
achida kuona kuti zvinoshanda sei. Saka panguva iyoyi zvose from that experience nekutambudza vana vaMwari anonyora strategy yavanoda kushandisa kuti aparadze kamwe sangano raMwari. Saka muchiona zvakazarwa chapter 12 verse 17 ndichitiyo zvino shato yakatsamwira mukadzi. Murimbo here vana vaMwari? Ndokuinda kunorwa navana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwa Jesu. Saka ndoda kurangaridzai vana vaMwari kuti tiri pahondo inochiza. Tiri pahondo inochiza, ende hondo hausi mutambo. This is not a game. This is a war, a real war. Zviro hazvina kumira zvakanaka panyika iyoyo. Patirangarira chinhu ichi, kune boka ravanhu rimwe chete rakatsamwikwa. Boka iroro isangano ramasabata. Isangano ramasabata. But terera vone Jesu ari kuti kusangano irori, here are they. Ndivo vandomimba navo, ndivo vanachamirira zita rangu panguva dzichanetsa kwazvo kwazvo. Muchaona kuti ukaverenga vaEfeso chapter 3 verse 10. vaEfeso chapter 3 verse 10. Chinangwa chaMwari chi kuti zvino vabati navane simba, kuti vabati nevane simba kutenga vaziviswe kereke kuchenjera kukuru kwaMwari. Chirongwa chaMwari ndechekutiwo vabati vane simba kureva ngirozi yaMwari vaziviswe nekereke kuchenjera kukuru kwaMwari. Inandinga kutini zvaifana kunyorwa pana ndezvekutiwo kuti kereke iziviswe kuchenjera kukuru kwaMwari navabati vane simba. Because chichaungaudza Gabriel, chichaungaudza makerubhi ekudenga, chichaungaudza maserafi anoramba achirumbidza Mwari siku nesikati. According to Isaiah chapter 6, holy, holy Lord Almighty, achirumbidza Mwari. Ende mukadzidza weprofita unotiwo ruyego yako kutiwo mutsvene Jehovha samasimba. It's not a monotonous song, asi ruyego kungoimba. Inyaya yekuti injozi yakatarira nechigaro chaMwari inoona muchimiro chaMwari zvaisina kungoona kubva chibarirwo, kubva chisikirwo, yobva yati holy. Yoenda pane rumwe rutivi yoona zvaisina kungoona yoti holy. Yoenda pane rumwe rutivi yoona yoti holy. Saka nyaya iripo is holy, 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 holy Lord Almighty. Zvichikwira kuinda mudenga nokuti Mwari wedu ni Mwari mukuru, hakuna unogona kumunzwisisa zvakaperera. Panguva iyoyo apo ngirozi dzose dzine dzichimba holy, holy Lord Almighty, erinozano raMwari pamusoro pechechi kuti vabati vane simba ngirozi idzodzidzi dziziviswe nekereke. Muripo here vana vaMwari? Dziziviswe nekereke. Yevanvanodzisaunge Bhaibheri rinoti vaziviswe ivo nekereke kuchenjera kukuru kwaMwari. Mugreat controversy vana vaMwari, Mwari wakakoshesa chinonzi kereke, wakakoshesa chechi yake. Muchechi umu ndo munofanira kubudiswa pachena kururama kwa Kristu Jesu. Muchechi iyo ine vana vaMwari ndo munofanira kudisplay the trophies of God's grace. Mikombe yekugona kwa Jesu kudzikinura, nokuti muchechi imomo ndo maanoisa vanhu. Vamwe vaanyukura kubva mudoro, vamwe vakabvisa kumakasi, vamwe vakabviswa kubva mukutasva mapere vari varoi, vamwe vakabvisa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Anovatora ovadisplaya muchechi. Ngirozi dzogona kuziva basi kuchenjera kukuru kwaMwari and the power of God's grace kana dzapinda muchechi. Ndikuudzei kuti pano hatitoga tine ngirozi dzaMwari dziri pakati pedu. Ende meso edu arivhurwa, taiona ngirozi dziripo. Saka nyaya iripo pana takadaidzirwa zvinhu zvinokosha kwazvo kwazvo. Kuda kuti muzive kutiwo nemhaka yerwere ichaitwa nechechi, chechi ndo
nyararidza nharo dzose dzasatani. Mukatarira kuna Matthew chapter 26 verse 28, Jesu unobudisa pachena achidaidza church kusungano tsvene yake panguva yechirayiro. Nokuti dziyiro parangu resungano itsva rakadurirwa vazhinji kuti vakanganwirwe zvivi. Vakanganwirwe zvivi. Zvikanzi indi ndoro parangu resungano. Mura kuti church indopinda musungano na Kristu Jesu. Musungano, we are in a covenant na Jesu. Ukatarira macovenants ose mukati meBhayibheri anoitirwa defense. Ndozvaanoitirwa defense, kudzivirira ndozvaanoitirwa. Saka Mwari achipinda mucovenant nechurch ari kutora nzvimbo yake. Ende chinokosha mucovenant inyaya yekuvimbika. Mwari achipinda mucovenant nechurch haasi kupindira zvakajairika zvedefense nekuti iye pachake is able to defend himself. But unoziva kuti church haigoni kumira pasina iye. Tanoda kuti muone pana covenant relationship kuti inomira sei sura yatakapinda. This is a covenant relationship. Iwe unomira wakatarira uko, iwe unomira wakatarira uko. Kana mhandu ikabva noku, iwe unopedzerana nayo. Kana mhandu ikabva nokunoku, ini ndinopedzerana nayo. Ndo inonzi covenant iyi. Zvino nyaya inonzi kuputsa sungano inyaya yekuti uyu ari kurwisana nemhandu dzako. Iwe wotiza wonojoina mhandu wova enemy pachinako chokuva a covenant partner. Inzwai vana vaMwari, takadaidzirwa kutora nzvimbo yedu. Tisapa diabolos mukana. Kana wachengeta micheka yadiabolos yemasvikiro, iwe wabva panzvimbo. Kana watanga manje kutevera zvindendere nekusungira wabva panzvimbo. Kana iwe watanga kubatana nenyika, wararama senyika, wadya senyika,